Mbofanira kudya ka cucumber iri ndichimbokuitira food yako. Aiwa, no problem. Don't worry about cucumber. Amazon handisi kudya cucumber. Ah, futi? Yeah, handisi. Last time futi pokouya kuno ukaona futi kudya cucumber chii? Aiwa, it's not like kuti pandinouya kusleep over ndidye cucumber, but kuti cucumber risi kundinakidza, harisi kundirakira zvaro masana. Handisi kudya cucumber. But pandakauya kumba kwako last week pai ndakakuona uchidya nemafriends ako pai muchiita gochi gochi pai. Aiwa, but nhasi handisi kuda cucumber. Aiwa, nhasi Chi- Asi chimbori chii pega pega paunouya kuno kunoramba cucumber, kana nyangwe ndikaita salad yemacarrots kana carrot chaiyo chaiyo unoramba pamba panapa, chii? Aona, zvinhu zvakaita secucumber necarrot hazvisi kundinakira. Habebi, handitombonyeperi. But Aiwa, asiri don't musikana worry. wako, unorambirei? Ungafunza Ungafunza ndikakusira mupfuwira muningiri mucucumber? Aiwa, ungambondisire mupfuwira ndichi chikafu chandinoda kudya kusleep over kwandaya kuno kunzi uri kubika here? Kungazoisa mucucumber, uchitadzoisa musadza kana munyama seko, kana kuisa mudrink rawambondipa riya riya. Kana wangu wandakasiya, tinongoisa mupfuwira imomo. Aiwa, aiwa, cucumber, don't worry, usanipa cucumber. Ai, ona, mazuva ano handisi kunakirwa necucumber, handisi kudyako cucumber. But Aiwa. unodya wani Don't worry, cucumber aiwa. uri kumba kwako. Aiwa, ndozoendera kumba kwako zvogona kushungurudza kuti kosi asingadi kudya cucumber nhasi, kana kuti last time akaramba futi cucumber. Cucumber harisi kundinakira. Ndosachiona handisi kuto kana kumba kwangu pepe imboitira itongodya cucumber ndaivapo. Haina, handisi kunakirwa necucumber.